man. Yeah, I'll put in a bus now. Come. Can I say I'll do me that? Can Why are you saying that dread? You guys are alright. Chi. What's one out for any man? You know, guy, go kumbi, woman. Zimengo na ndango garage ngo communicate after personality. But I no dekanyanya kwa munhu. My kana makrara ati ndikupinzwa busy. Ayo makrara anoda kupinzwa mukasket futhi. Bemango na ikuitwa ikoko because kunokwati chaona muda kuisa finance padini. Hanzi zviri nanoshandira vakaita sei vapenyu panoshandira vakaita sei? Makrara. Bozi wangu sina waitumira pa finance pako pacha sense kwa VAT siku. Chabhadharo wana wamu. Manya kudai mtwiri. Lazima mari yache kumunza. But German mungataura kuti iyoyo isereke. Iba musikwanisa kuti yenyu isereke mukwanisa kuzvikira megere. Kunokutokia zakatata atikuzoda mapapa. Amuna hopedze panaiti here German. Rasta. Hopedze panaiti dzinadzo but nzwaika. What does that mean? Haisi mari. Imari. Saka. Muri kutyei? Atikutya. Mukutya kuti sei? Tikumixa nevanhu vari kumadheni. Aiwa kasaka imi mukutange vanhu vari kuforeign vakasava ukanganwe muchebva matonge stereki. Handi muri kwasa kungozvikira mega here German. Pane munhu anodhibhauta akazvarwa here madoctors. Kanganwa kana maperenzi avo zvatiri kutaura. Manje kana uchikanganwa ka vangogara ikoko zvachose. Kana wakakrara vangoona kuti koko ndokwane ese yako. Unoziva dread ka? Yes aya. Because home is best sekuru. In fact inini ka? Yes aya. Inini gore rino achatondilivenga because inini munhu wandisikawirirana naye ndomuti mutsake. Kana basa kuti ndiurani. Munhu wese? Because ini handisi mutsaka ndozvikita. Okay. Handisi. Ghetto wise. Ndakura ndakachenjeresa. Pane zvinhu zvakawanda zvandinoita. Yes. Zvokuti munhu azive ndokwanisa kuzviita. Yes aya. I'm very dangerous. First of all, I'm very dangerous. Okay. Kagara vakazviziva kuti I'm a dangerous man. Vamwe vakasiya promise vanhu. Vese anondidena anozviziva. Vese vakandidena kutora ndo anozviziva kuti I am a very dangerous man. Okay. But tadzokera futi kuzvimapati zvenyu. Musangondivhaita zvekuti kana uda uninvhaita unoninvhaitawo zvine power. Bozi makandisvipa makore akawanda ndakakubatsira vamwe vacho ndakavabatsira ngamatsagani. Okay. Yeah, ndakabatsira but wakandisvipa makore akawanda zvekuti kana hanya ndisisina. Uribata munyado wacho aya. Okay. Pane izvozvi so manje 2 September. Okay. Ningi anonzi anini? Ndara wangu chaichayo foni. Okay. Massive ground. Akakrana musati. Driftwood. Ndawairizira mudhara ndokwa ndakagara. Ende vanhu vazhinji vanoziva kuti madman nedriftwood kawanda. Okay. Toronto. Because vano ku UK anabasa nawo because havagara vandibatsire because vanozviziva. Okay. Anyways, driftwood manje kune mariro. Okay. But handisi kuziva kuti chabata here mariro. I hope wapapanyata kana 6 weeks. baba mndeveri. Okay, so you mean to nakatofa now? Akama mso 26 August. Okay. But mariro echirasta mazhinji acho anogona kurova kana 6 weeks munhu asati avigwa because vanhu vanenge vachita sei vanenge vachida kuudzwa kuti munhu angoenda kuJamaica here kana tavigwa muToronto. Okay. And inini manje ndini sort of godfather evana vese pamberi. Okay. Vanotozviketa kana vanhu vanondiketa vanozviketa kuti Minox Dogbone akashudwa 2 years ago for 22 September. 2 years nekusvika for 22 September. Vanomziva Bones. Okay. He's a shatter. Yeah, shatter. He never broke him foot. No, akatomboshudwa futi pafuti. Okay. So takakurova imwe. Urikona, but akazongoshudwa neapa nhasi nebasa ma18 19 years old. Vanonanga. Okay. Nevamwe futi apana futi akashudwawo mwana wangu. Okay. But inini handingambopindura nyaya dzevana. Ndiri munhu mukuru. Okay. Muri kumanzwa German. That's kids play. Yes. Vana vekuforeign vanofunga kuti life ichipopai. Okay. Kabugs Bunny kanofa nhasi mangwana kuseni anokaona. Ibana mnyana. Okay. Saka inini ndokoti I hope mwana wangu anofana kuvaparadza vanhu vacho vakamushudhera. Ende kuti mazimba ka mogare makabe vakaziziya ari ngodinetsa muToronto. Remember ka inini ndine access ezvinhu zvakawanda. Okay. Anokondinetsa kuToronto kudaidza mwana wangu. Anongodidena chete mogare makatoziziya. Kudaidza mwana wangu ende ari kuuya.
So 24 September, she got 20 years. He's an adult. He's like a evidence. And gun should never say excuse. Yeah. Yeah. And God should never say sorry. Yes. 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 Mushizia, Mataga is out of Toronto. Right. I don't go to Ena Chetty. Go put down by mom. Canapa, Ipap, Canapa, Pack, Canapai. I don't go to Chetty. I don't go to Tanga, especially my Zimba. Don't forget there's something waiting for you. Yeah, to put out them nose it will reach your doorstep. Those what it. Don't play with madman. Yes. That guy is too dangerous. You know about 2 or 3. 2 or 3 or 4, maybe 4. Jimogo shall not announce the Zimba. Heavy Jimogo. You are going to invite and do better. One to Canada, 1 to 2 and 2. When I don't do and did a party around you are very lucky. Consider yourself lucky. Because I'm dealing with disrespect a party. But now what then? I did my party, Matsaka, Makindrone, one grand view, Chiki, Mawane, boys down. Next Moko, I just put Mawane. Okay. Mawane. They Shamadam and Piska. They love Piska. Heavy. I wouldn't have a simple say. Okay. Top face, Piska. And we never great. Angari for you, Dread. Every time. Wangacho wakangokwira bhazi but wachakadona havana kukwira mukati wakadona vari pakeria bhazi rakumhanya kubata munyara saka it doesn't make even sense kuvadaidzira mazita avo kubata munyara wacho I understand. indakasvikirwa netsaona iye akasvikirwa netsaona anoita se anonditipa tiri maaya akati titaura straight forward muri panzwisa aya. You're right, Aya. Hatidi kuda zvokunesana. Baby! Uri boy trade. Yes, sir. Baby tough. Baby. Wagwan. Awu baby anabasa koma kuno. Oh, anabasa ki baby tough. It's 9 o'clock in the morning. Tauto will shoot her. Be and all inini mari yangu they pray. Okay. Kana anga asikazi uya asikazi mablangu anotamba pressure. In case. Yeah, in case you did never know. Yes. Inini matsaga aisaya anotaura madman anopedzera mari yake mumbanji. Nemurwawa takuvazivisa hapana secret yamuchataura takuvazivisa munhu wese. Okay. Mari ndokwairi kuenda ikoko plus ndorova futi mvura yemuningi handino mvura yemutepu kuzimbabwe nemusaladi dobos mahebza unzwa highest grade muri kuona here grade ningi mvura ndiri pakati pekumwa ningi alcohol Charles class Castle. Yeah, castle. Ndombono mvura because vanhu vazhinji vanonwa madrinks aya. Wow. Havaziva kuti waonokonzera dehydration. That's why uchiramba uchinwa. Unofanira kuita uchinwa nemvura hazvishamise. Kana ungodya ice cream futi. Ndakabvunza vanhu vekuteni wadha ndakatengera ice cream. Okay, boss ice cream inonzi aize zvidhakwa kitsaga riri. Vanopenga ndinotaura kudya zvinonaka ndine mari yacho. Dread. Kana une mari yacho dya zvinonaka. Mamwe matsaga unoswera wachinotenga mastaff. Hanzi staff unoziva kuti chii? What's that? Guru, matumbu. Maoffers zvinhu zvinovanha kuraswa. Zvemukati. Zvemukati ndozvasera inodya oxtail rice and peas kadread. Oxtail rice and peas. Kunzwa? And how much is that? Oxtail rice and peas. Apa ndoitenga pakati chipei mazuva ano panoita $10. But kana yangu chaicho yandoda ndeyekujamaica house. Thank you. You don't take any money. 400. I don't think I got that. Okay. 405 rand imari wani kuZimbabwe. But anyways, zvandoda kwatipa ka. Okay. Ndodya oxtail rice and peas. Okay. Kuseri kwangu kune T-bones.
kana usikaziye muna egindu ndogara magilda Okay. Gilda drive. I'm one of the Gilda youths. Gilda youths. Wafana wakaraziya asana move. Ndine about 15 years ndiri one place Germany. Zvokuti marutso anyatsodzika aya. Respected most. Maraini kwangu inini. Vanotogara vakazati Dereli. Dereli. Kana Jaden Finch vamwe vanofunga ndogara Jaden Finch kaJamani. Andichagara ndine 14.5 years, almost 15 years. Isikagara Jaden Finch. But hapana vese vanofunga ndogara ikoko because ndokunogara Madon Carlos angu. Kunzwa ndakati Madon Carlos avachaketa futi matsaka ndangu. Okay. Shit. Madon Carlos vana vangu. Yeah, ndo language iri. Yeah, vana vangu Madon Carlos. Pana Marcus na Junior. Brother, you're right. Yes. Marcus na Junior. And the one tipa futi. Marcus akareba pura inini. Saka na achikushaba akanokushabira chi. Butsa ke hombe. Vamwe ndakutoona vana vangu kupfura inini nosketa. Vamwe varufone nosketa. Okay, the thing kuti makaenzana kana kuti otherwise. Aiwa. Pane chimwe chigindiro chinoitwa futi nenhingi. Nemadinga. Unoziva chii? Yes, aya. Nemahameke chi. Evana avo. Vanenge vada kuendesa kune vamwe vanhu ka. Mumwe munhu uzongovatipa kuti chi. Uyo nauyo mwana waMinox. Kubata mnyana munhu vanhu vese bvoshemusa kuti Minox anoproducer seed yakadewe. Seed mablako, we planted it. Yeah. Hybrid. Yeah, hybrid seed. Planting. Takazviziva tiri vana vadiki zvezvo. But German mwanonyu muhombe German. Aitanga asiri wenyu. Muhombe zvokuti muhombe. Vakamuona vanomuziva. Kuna fanike Marcus. Marcus ane gold teeth anoita zvaanoda. Ende kavagara vaziva. Nini, Nemi. Yes, aya. Na Marcus. It's my one. Mawana aya. Inini ndine recent kusvika 42 years. 2010, 11. By 11 November, by 2010. 42 years. But tell you what, it's good to look forward when you're 30. Ndo zvamuri. Ndozviri kuitika because kana zvimoko zvatinobhaisa sometimes ma 18, 19. Handingambomanisana ne-20 years. Ne-38 years. Inoita here change. Zviite. Zviite katreat. Tikamanisana nechemberi. Kana munhu unetikakungavanza nechemberi. Aiwa zviite aya. Aiwa zviite aya. But anyways, aya. Yes, aya. Zvinhu zvacho zviri bo. Ndakadzoka vachandiona. Ndiri kuZimbabwe handise mavhidhiyo. Tazvaisa ndasvikako. Vakatanga kuona mavhidhiyo ndatanga. Chomo. Iwondo. Hope and Rome. Yeah. Apa ndachikodzera nevanhu kutoronda because weku-UK matsaga. Azhinji acho vakaita kuti ndidzorwe ku-UK ndakakwira imwe ndega kubva kuKenya uko. Ndakazoenda Amsterdam but it's not my one. Amsterdam ndo yacity yangu manje. Amsterdam ndosona ndiri nchiputa dhobhu dzangu ndoenda kuhotera. KuKenya ndoenda muStanley Hotel. Kana vachizvida nemari ngavambonorara muStanley Hotel. Wese achizvida nemari. Akaenda kuNairobi ngavanorara muStanley Hotel. Ndakamurara 2 days straight. Ngavanorara ikoko. Inini madman. Ndichinwa Guinness from Nigeria. Yeah. But ndakavenga futi managimbi. Bosi yamwe achakantorera chimoko changu. Okay, masa chimoko mune jimbi. Shamwari. That's my wedding. Kuenda shamwa chimoko changu. Nemune gimbi shamwa. Ichaite here. Makarwadziswa king. Ndakati watsaga.